pose ipapo mazipuka iwawo paainge achindidhonza. Saka mazipuka iwawo zvaaita ndezvekuti taiti kana tikafamba tafamba tatifambei for a very long distance, then aibva azomira achiita sekunge anozorora zvishoma, but mukunozorora kwawo aibva azouya obva apfugama apo pandinenge ndakarara, obva atanga kuona kuti have they made enough damage to my body. Mazipuka awa aiti kana akaona sekunge asina kunyanya kuita enough damage to my body, then aibva azowedzera kundidhonza kwacho, zviya zvekuti ndaibva ndazotanga kunzwa imwe pain, and the pain that I felt pandainge ndichidhonzewa ndichichekewa nematombo iwawo ainge akarodzeka kunge mapanga emubucha. The pain was beyond any description, and the agony that I felt, it could even stretch for an eternity. Pfungwa dzangu mukoma dzainge dzatorasika, ende ndainge ndava kusaziva kuti zvino nzvimbo yandainge ndava inzvimbo yainge yakaita sei. Chinhu chakazondipeputsa inhau yekuti ndakabva ndazotanga kunzwa zvekare zimunhuwi riya randainge ndambonzwa kumashure kuya, mushure mekunge ndapepuka ndichichema ndiri muchipatara, ndikaona kuti kumberi kwangu kwainge kwakamira zipuka riya. But now pandakazopepuka ndakabva ndaona kuti ndainge ndava mune imwe nzvimbo yainge yakaita kunge gwenga, so nzvimbo iyi yainge yakazara nechiutsi chainge chichingobuda from everywhere. Ende ndakatanga kunzwa kuti pane vamwe vanhu vainge vachiridza mhere, ende vanhu ava vairidza mhere nekusingaperi. Vanhu ivavo vairakidza kuti vainge vachinyanyisa kushungurudzwa, ndokusaka vainge vachinyanya kuridza mhere. Mukoma zimunhuwi riya raita zvekuti kana ukarifemedza kudai waibva wanzwa sekunge mapapu ako ainge achitsva nekuda kwezimunhuwi iroro. Saka ndakati ndichingoramba ndichingodhonzewa nemadhimoni aya, ndo patakazosvika pane imwe nzvimbo. Saka nzvimbo iyi mukoma ndainge ndichiita sekunge ndainge ndasvika to my final resting place. Kanzvimbo aka kainge kari kwako koga. Ndakati ndasvika panzvimbo paya mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuona mavisions, ndichiona zvose zvandainge ndakaita in the world behind. I saw visions of my past sins. Ndakatanga kurakidzwa kaupenyu kose kandainge ndakamborarama, ende nguva zhinji apo pandainge ndichibheja kuti there is no such thing as a higher power. Ndakatanga kuona ndichirongawo dzimwe hondo idzo dzandainge ndichironga kubasa, ndichidzingisa vanhu mabasa, nekudawo kwekuti ndainge ndichidawo chinzvimbo chepamusoro-soro. Sakawo kuti unge uchikasikawo kuti unge uchiendawo pamusoro-soro, zvinenge zvichitodawo kutoti along the way unge uchidzingisawo vamwe vanhu mabasa, because ndaiva munhu uya aiva nehutsinye panhau dzepabasa, ende zvekare ndaiva very selfish. Mukoma each and every dark memory ndakafoseredzwa kuti ndinge ndichiirarama mairi over and over again. But the worst part ndingangoti ndeyekuti ndakabva ndatanga kunzwa kuti munzvimbo umu mandainge ndiri there was no such thing as hope. Muno muworld yatiri kurarama, I think kuti vanhu vazhinji vanotora for granted vara riya rekuti tarisiro. Kana ukazorarama munyika yekuti kunenge kusina chinhu chinonzi tarisiro, hii nyika iyoyo ndo nyika inorwadza, because kunyangwe muno munyika matiri kurarama, kunyangwe tikatora uya watinoti murombo iyeye ane chinhu chiya chatinoti tarisiro, like kana akabatwawo nenyota handiti ane tarisirowo here yekuti anokwanisawo kusvika panzvimbo yekuti anokwanisa kukumbira mvura. Now just imagine kuti kana uri kunzvimbo uko kwandainge ndiri panguva yacho iyo yandainge ndafa, ikoko kunyangwe ukabatwa nenyota yakaita sei, unenge uri munzvimbo yekuti hakuna kana tarisiro yekuti uchawanawo munhu anokunzwira tsitsi akakupawo mvura yekunwa. Nzvimbo iyoyo mukoma kunyangwe ukazviudza kuti hautyi, but kana ukaiswa munzvimbo imomo unosvika pakutya zvekuti wega unoona kuti nzvimbo yandava iyi it is just a place of torment and a place of pain. Ndakakumbira kuti rufu
runge ruchiuya kwandiri, but at that time death was a distant memory. It was like a luxury that I could never have again. Ndakachema ndichidana rufu, but rufu akandi-ignore. Time had lost all of its meaning. It seemed as if madimoni aya ainge achindishungurudza ndo ainge ava kukwanisa kucontrola time, because aita sekunge akaona sekuti handina kunyatsokushungurudzika enough, aibva adzosa time kumashure zvekuti wega wainyatsokuona time ichirewindiwa before your eyes. Ende waiti kana ukatanga kukumbira ruregerero, madhimoni aya zvaaita ndezvekuti airamba achingokuseka paya paanenge achirewinda time kuti adzokere kumashure atange zvekare kukushungurudza. Ndakati ndichingoramba ndichingoshungurudzwa kudaro, I don't know kuti how many days had passed, because ndakati ndakarara pasi kudaro, I was broken and defeated. Ndo pandakazongotarisa muchadenga, ndatarisa muchadenga kudaro inhau yekuti ndakaona kamwe kachaedza so kainge kachiita sekunge kanoti vai vai at a distance. Saka ndakati ndakangoramba ndakatarisa kachaedza ikako kainge kari muchadenga. Ndo pandakabva ndaona kuti pane vamwe vanhu vaviri vaiita sekunge vainge vachidzikiswa kubva muchadenga. Vanhu ava vakati vachingoramba vachingodzika kubva muchadenga. Ndo pandakabva ndaona kuti ndaisakwanisa kuramba ndakavatarisa, because raiita sekunge zuva rainge richidzika. Saka hakuna munhu anokwanisa kuramba akatarisana nezuva kwenguva refu. Ndo zvakaitika varume ivavo pavainge vachidzika vachiuya panzvimbo apo pandainge ndakarara. Pekutanga handina kuziva kuti varume ava vainge vachidzika vachiuya kwandiri, varume ivavo vainge vari ngirozi. Saka ndakati ndakaramba ndakangotarisa varume vaya pavakazouya panzvimbo paya pandainge ndiri. Ndo pandakabva ndatanga kuvaseka varume ava, ndakavaseka. The reason why ndainge ndichivaseka, because ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari masaramusi avo ainge achizama kuitwa nemadhimoni aya, madhimoni aya avo ainge andidhonza achienda neni kugehena, because pandakangosvika kugehena madhimoni iwavo pane paainge akambozvitransforma their bodies, then madhimoni iwavo akati azvitransforma. Rimwe dhimoni racho rakabva raita sekunge rainge rava amai vangu, rimwe racho rikabva raita sekunge rainge rava baba vangu. Madhimoni awa akabva azotanga kundikamfota. Saka madhimoni iwavo akati achindikamfota kudaro, neniwo ndakabva ndafungidzirawo kuti vabereki vangu vainge vauya kuzondinunura, but madhimoni aya akabva azozvitransforma zvekare. Then madhimoni aya akati ashanduka ndokubva azoita vamwe vakadzi vaviri, vakadzi ava mukoma vandainge ndichichiva in that world that I had left behind. Saka madhimoni awa akati ashanduka aita vakadzi vaya vandainge ndichichiva in that world that I had left behind. Then inini ndikabva ndazotanga kuita bonde nevakadzi vaya, because vakadzi ava ndainge ndakambovapfimba, but ivo vainge vakandiramba. Saka vakadzi ava vainge vaappear before me vasina kana chavainge vakapfeka, vachirakidza kuti vainge vari very desperate kuti vange vachiita bonde neni. Iniwo ndakabva ndafara ndokubva ndazotanga kubatana nevakadzi vaya ndichiti zvimwe kuda tiri kuita bonde. Ndakati ndiri pakati pekuita bonde nevakadzi vaya, ndo pandakabva ndazoona kuti madhimoni aya ainge ashanduka zvino ndokubva adzokera into their terrifying state. Ndo pandakabva ndaskrima nekuti ndakaona kuti ndainge ndiri pamusoro perimwe dombo iri mukoma rainge ratovhurika zvekuti nhengo yangu yainge iri mukati medombo iroro, ende dombo iroro mukoma rainge richiita kutswanya nhengo yangu into several pieces. Ndakaridza mhere mukoma nekuti madhimoni aya ainge ava kundiseka zvino. That torment mukoma yakangoramba ichingoenderera mberi kusvika ndazongoita like munhu ainge afeinta.
then ndokubva ndazopepuka. Saka ngirozi dziya padzakaapia kwandiri ndakabva ndazotanga kuseka, because ngirozi idzi mukoma dzainge dzakafanana neni, like my identical twins, as if tainge tiri matriplets. Saka ndakatanga kuseka because ndainge ndichiziva kuti inini ndainge ndakazvarwa ndega, plus mukukurawo takangokurawo tichingonzwa kuti ngirozi dzinenge dziri dze-white, but idzi ngirozi idzi dzainge dzakafanana neni exactly sezvandiri ndo zvadzainge dzakaita. They were as dark as I am. Saka ndakangofungidzira kuti it was just another magic trick iyo yainge ichiperformewa nemadhimoni iwawo. Saka ngirozi dziya dzakati dzatanga kufamba zvino dzichiuya panzvimbo apo pandainge ndakarara ndiri ndisingakwanise kumuka nekuda the previous torment iyo yainge yaitika kwandiri. Saka ngirozi dziya dzakati dzichifamba ndo pandakabva ndazoona kuti madhimoni aya ainge akamira padhuze neni akabva amhanya. Madhimoni aya akati amhanya akabva aenda ndokubva anohwanda kuseri kwerimwe dombo rainge riri padhuze nepanzvimbo ipapo patainge tichigara inini nemadhimoni iwawo, but aiita achidongorera, but aiti kana achidongorera aisatarisana directly nevarume ivavo, but aidongorera akatarisa kuside. Ndo pandakabva ndazorealiza kuti this was not magic, but idzi dzainge dzitori ngirozi dzechokwadi. Saka ngirozi dziya dzakabva dzatanga kutaura, but ngirozi idzi mukoma dzainge dzichitaura at the same time, but chakandinetsa ndechekuti matauriro acho ainge achiita ngirozi idzi. Ndingangopa example yekuti kana ukadaira phone call then wobva wazoisa phone yako pa loudspeaker, ungati phone yako ndo iri kutaura here kana kuti the other person uyo anenge akufonera anenge achitaura on the other side of the line ndiye anenge achitaura. Ndo zvakaitika ipapo. It seemed as if ngirozi idzi they were just a line that could receive a call from whoever that wanted to speak with me. Zvekare munhu iyeye airakidza kuti aiva ne some harsh words that he wanted to say to those demons. Saka ngirozi dziya dzakati dzataura nechimwe chirudzi chandisina kukwanisa kana kunzwisisa. Ine flash ndo pandakabva ndaona body yangu yava kutanga kusimudzwa. Pakati pengirozi idzodzo one yacho ndiyo yainge yakandisimudza mumaoko ayo. Pandakasimudzwa mukoma ndo pandakanzwa another sort of a comfort, ende ndo pandakabva ndaona kuti kushungurudzwa kwangu kwose kuya kwainge kwapera. Then ngirozi dziya dzakati dzichindisimudza kudaro ndo padzakangoramba dzichingozevezera mazwi ainge azere netarisiro. Ndo pandingangoti ndakatanga kunzwa izwi rainge riine tariro kubva zvandainge ndakadhonzewa ndikaenda kugehena nemadhimoni iwawo. Saka ngirozi dziya idzo dzichitaura neni dzakabva dzandiudza kuti at that moment hanzi apo upenyu hwangu pahwakaumbwa mukati membereko yaamai vangu, hanzi nadzo ngirozi idzodzo dzakabva dzazosikwawo. But ngirozi idzi idzo matauriro adzo adzainge dzichiita, hanzi inini nengirozi idzodzo tose takaumbwa from the same seed of the same spirit. That is why tainge takafanana, just like identical twins. Saka idzo mukutaura dzakabva dzati pandakazvarwa inini nekuda kwekuti time kuno kwatiri maverengero atinoita time nemaverengero avanoita time kunyika kwavo maverengero acho akasiyana. Saka inini by the time yandakazozvarwa after 9 months ndiri mudumbu raamai vangu ngirozi dziya dzainge dzatokura. Then ndo padzakazova hanzi dzavanoti maguardian angels dzaigara dzakangonditarisa. But hanzi mukukura kwangu nezvose izvo zvandainge ndichiita hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti pange pachizova ne-a separation between us. Ndokusaka taikwanisa kuva ne-a conversation. Ndokusaka ngirozi idzi dzaisakwanisa kundishanyira kuhope dzangu. Ndokusaka taisakwanisa kunzwanana kuti there is a connection between us. Saka
idzo ngirozi dziya dzakabva dzazoti zvainge zvaitika ndezvekuti hanzi rufu rwainge rwazama kuchita Mwari by snatching me away before my time. Saka nguva yangu yainge isati yasvika. Takati tichibhururuka kudaro ndo pandakatanga kunzwa kuti pain yose iya yandainge ndichinzwa, pain iyoyo yainge ichiita fade away. Takazoti tasvika kuchipatara mukoma, ngirozi dziya dzakati dzazondimanikidza kuti ndinge ndichidzokera zvekare mubhodhi mangu, nekuda kwekuti nyaya dzose dzandainge ndaudzwa nengirozi idzodzo they were so exciting kwandiri zvekuti ndainge ndava kusatomboda kudzokera munyika muno. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichienda navo uko kwavainge vachiti ndiko kwavanogara, because kwairakidza kuti kunzvimbo ikoko kwainge kuine mufaro usingaperi. But mukoma, ngirozi dziya dzakabva dzazondibata ndokubva dzandimanikidza kuti ndinge ndichidzokera zvekare mubhodhi yangu iyo yainge yakarara pambedha wechipatara isingakwanisi kana kuita sei. Ndakati ndazomanikidzwa kupinda mubhodhi mangu zvekare, ngirozi dziya dzakabva dzangodisappear, handina kana kuzombodziona zvekare. Ndakati ndapepuka mukoma ndikabva ndazviudza kuti from now on handichadi kurarama upenyu huya hwandainge ndichirarama kumashure kwese uko, because I feel as if ndakaregererwa naMwari ndikabva ndapiwa another second chance in life. Ndakati ndapepuka mukoma ndo pandakabva ndaudzwa kuti ndainge ndaspenda almost a week ndiri mukoma. Yei, vedare ndo message yandakareceiva yakatumidzirwawo neumwe muteereri wedu anotiteverera pachannel yeAfrican Confessions. Saka akabva atumidzira message iyoyi in English kuemail kwedu ikoko, ndokubva ndati message iyi regai iitwe translation iswe kuchishona kuti vanhuwo vakwanise kunzwawo kuti zvakangoma hazvo vedu we. Asi please let us talk about this issue in the comment section.